Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes, nasi chakachaya kwa mtare kudanga mvura, madzibaba masango vanenge vari ikoko vachimhanya chinhu. Madetails ndiaya ari pascreen, murungozvionera mega. Handitika chaya nhare kana uri kwamutare wosvika panzvimbo wozvionera wega pamhino sefodya. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje, ndoda kungokurudzirawo vakuru nemapoliticians kuti kunyeba kwakanaka kana uchinyeba in private places. Don't lie on public platforms. Musanyepe pama public platforms. Kwane internet mazuano, vanhu vano research. Kwane ma smartphones ari kurekoda. So don't lie pa public platform. Hey, why you lie on public spaces? Hey, mawana. Ndokufambira manje ndoma 1. Hanzi World Bank yazongobuda msaga ikati zvekuti tisu isusu brainchild weZig Zig tisu takadai aiwa hatizvisiye zviri kutaurwa navamushayavanhu izvi. Ndopaipe pandiri kuti why you lie on a public platform. Apa munhu mukuru. Hey! Pakashata baba. Pakashata. Next time if you want to lie in private meetings. Mawana. Isa comment section wotaura kuti sei vanhu vachinyepa pa public platform. Sei vanhu vachinyepa pajekerere, paruzhinji kudai. Mawana. Saka panapa ndoda kuti ndikuratidze umbowo. Sezvamunoziva kuti panapa tofamba nedingindira rekuti umbowo mozvionera mega. Toda titange netweet rakandwa naFadzai Mahere. Iro raari kutaura iro kuti sei muchinyepa. Zviriko here zvinhu zvakadai so izvi. Pakashata. Zvanzi the World Bank has distanced itself from the Zig experiment following Governor Mushayavanhu's false claim that the idea of implementing a structured currency came from the international financial institution. If he can misrepresent such an important matter, why should anyone believe anything else he says? It's a mess. We need new leaders. Mawana. Hanzi kana achimbonyepa nyaya dzakadai so, kana achimbotaura zvisirizvo panyaya dzakakosha kudai so, why should anyone believe anything else he say? Tinozotenda sei zvimwe zvaanotaura kuti Zig is backed by gold. I was watching Comic Awards. Zvikanzi yo problem yataita nyaya yekubheka. Ndo nyaya iri kuita sei iri kunetsa. Ini nangu nyaya ndiri kufambira ndekuti people they mustn't lie. Haufaniri kunyepa, especially paruzhinji, pa public platform. Pauri kuziva kuti pari kurekodwa, evidence ichange iripo, and then you lie. It's not right. It's not good. Tofarira comment section
comment section inopedza, comment section inodya kana mazogara. Saka tipinde comment section tuone kuti how far is too far pa comment section apa. Handiti zvikanzi a governor who lies, vapaiswa ma question mark, to the whole nation, vapaiswa ma question mark, and I'm expected to support that nonsense. Asitomboda mngomana, asitomboda mukomana kana musikana, asitomboda. Zvikanzi ari kunyepera nyika yese. Mutarisirawo inini kuti ndizobhilivha nonsense. Vanhu vanenge vakatsamwa baba, vanhu vanenge vakatsamwa zvisingaiti. Zvikanzi keep it up president, you are the only genuine leader we have at the moment, keep them awake. Kiki. Hey, uyanakirwa hanzi president mahere, ndimi genuine leader, atinayo zvamanje manje. Muri kuita kuti vasarare, rambai muchiita kuti vasarare, ngavagare vakaita sei vakamuka. Sezvamunoziva isusu panapa hatisarudze baba, tinotora news sezvadziri touya nadzo kwamuri totakupai mamazvionera. Zvikanzi naMr. Kenny, why are you working so hard for Ziggy to fail? Love your currency. Is she working hard for Ziggy to fail? Ngatimbokurukura nyaya iyi kuti Fadzai Mahere and other people who are complaining about this lie, including me, are we working hard for a Ziggy to fail? Isusu problem yandinayo personally is don't lie on public spaces, don't lie on public platform. Why are you lying? Chet, mwangotoza chokwadi kuti Ziggy is not backed by any gold. We still fine, we still use the Ziggy, zvinhu zvinongoramba zvichingenda kumberi smooth, maendero azviringoita kumberi handitika. But the reason why you want to lie to people, ndozvinhu zvakashata izvozvo. Don't lie on public spaces. Next time, Mr. Governor, musanyepere vanhu pachirekodwa makamera, musanyepere vanhu kwane internet mazuano. People they research, people they always send my emails and verify kuti zvamuri kutaura izvi ndezvechokwadi here kana kuti ndezvekunyepa. I've put the link in the description for the whole story, for the whole article. Munozverengera mega vachitaura kuti aiwaka isusu we only offer advice. And tinotoda kuti upfumi hweZimbabwe huenderere kumberi, but we are not the brains behind Ziggy currency. Saka kana Ziggy radona, Ziggy rafela, we know who to blame. Anditika governor neteam yavo and ma1 energy Ziggy rapa 20, vamwe varushedzera 23, vamwe vakutopinda mu25, vamwe vachinda vakananga ku30 ma1. Ndichakuigira imwe story, another school yakapega Ziggy at 23 $1 equals to 23 Ziggy ma1. Zvakutotanga futi ma1. Ndo nyaya yanga ndinayo zvamanje manje yandiri kukufambira, yandiri kukuudzayo kuti aiwa kana uchinyepa nyepa wakaita sei wakawanda, not on public spaces. Handiti zvikanzi an abusive parent or parents cannot expect to get pure love, support and respect from their children. A person born in 1980 is now 44. They saw the abuse and the abuse continues in the name we are the government. Some men lack nyadzi. Anangwa njaziyo zvangu ini makomena makuisa makudipisa. Mawana ndo nyaya yanga ndifambira zvamanje manje, ndo nyaya yanga ndangoya nayo zvamanje manje kuti guys kana uchida kunyepa, don't lie on public spaces. Usanyepere pavanhu paruzhinji. Kwane internet mazuano, people they can always research. Nambozvitaura kwane ningirikini
kwane ma-emails, people they can send emails to verify, even to World Bank. Unotopindurwa kunzi aiwa ava vari kunyeba, ava vari kutaura chokwadi, ava hazvitombode kana matsamba kana kuita say anyone can do it. Saka usanyepere vanhu, handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti siya comment comment section tisakanganwe nhasi kwamutare chakabvondoka madzibaba masango anenge ariko vachichimhanya, handitika. Svikawo ipapo padanga mvura ipapo, madetails ndiaya ari pascreen amurungoona, unozvionera pamhino sefodya, yeah, mawana. But don't lie on public spaces. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane mchi mu video rinotera.